Mangwanani vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, can you please post for me? Inini ndine nyaya yangu yandiri kuda kuti munge muchizondiposterawo. Ndakapindawo muno muSouth Africa. Ndokubva ndatanga kushanda as a hairdresser. Ndichishanda kudaro pane umwe murume uyo ainge achingogara achiuya kusaloon uko kwandainge ndichishandira panguva yacho iyoyo. Aiti kana akauya kusalon ikoko ainge achiuya kuzogerwa musoro wake, but murume uyu aisaita zviya zvekuti kana auya kuzogerwa neni obva andibhadhara in cash. Zvaiita murume uyu ndezvekuti aingondibhadhara once a month. Sometimes aikwanisa kungoti kuma 15 kana kuti kuma 16 kwemwedzi obva angokuitira e-wallet nyangwe iri ye 2000 rands or more. Apa kugera musoro without styling tainge tichingoita ma 80 to 100 rands. Saka iye zvaiita ndezvekuti aiuya once a week, especially pama weekends ndipo paaiuya kuzogerwa, meaning kuti pamwedzi murume uyu ndainge ndichimugera about 3 kana kuti 4 times each and every month. But pa 4 times idzodzo dzandainge ndichimugera ndidzo dzaainge achindibhadharira 2000 rands a month. Murume uyu aiti kana auya kusaloon mukomanashi aibva atanga kungondikomenta achinditi your hands are so soft. Kana ndiri kusaloon kunoku kana uchindigera I feel relaxed, and aigara achingoti kana ndakakutarisa you do not even deserve to work in such an environment. Kana ndakakutarisa each and every day you deserve to be on a vacation. Asi pazvose izvi zvaainge achindiudza zvekuti my hands are so soft, they make him to relax, and zvekuti always I should be on vacation. Hapana kana rimwe zuva zvaro paainge akambondinyenga, but iniwo semunhukadzi zvinhu izvi zvainge zvava kutanga kundiafekta kuti right now murume uyu ari kuramba achingondipa mari, and paanouya munhu wekuti anogara achingokomenta body yangu achindiudza kuti wakanaka sei. So as a woman I think kuti zvakabva zvatanga kundiafekta zvekuti I was more attracted to him even though I was in denial, nekuda kwekuti iyewo ainge asingambondirakidzi kuti anondida, but aingondiitira maactions iwawo ekuti aingondipa mari dzakawanda zvikare nekungokomenta my body structure. Saka by the time yaakazondiudza kuti ndikuda kuti iwewe neni tinge tichienda out for a date, without even thinking ndakabva ndangobvuma, even though I was a married woman. Murume uyu ainge akwezva moyo wangu kubva kudhara. By the time yaakazondiudza kuti let us go out, I had no choice. Ndakangobvuma his offer. Ndakabva ndaenda out nemurume uyu. Kana ari murume wangu ndakangomunyepera kuti ndiri kumboenda kuchurch service. Izvo ndainge ndichitoenda hangu out kunoona boyfriend. Inini I thought kuti kwainge kuri kungoenda kunodya out tobva tazodzoka zvedu. I thought kuti zvinhu izvi zvatainge tichinoita maybe zvainge zviri zvinhu zve3 hours. So ndainge ndatocalculata kuti by that time murume anenge achingoti mudzimai aenda kuevening church service. Asi takazotopedzisira taenda tikabva tanorara kune imwe hotel. At that time mukomanashi takati tichinopinda muhotel room iya ndichitarisa everything chainge chirimo muhotel room imomo and style yainge irimo, zvinhuwo zvandainge ndisati ndambosangana nazvo mukati mekurarama kwangu kunopindawo muhotel yainge yakanaka kudaro. Chikafu and the room service zvinhu zvakabva zvatondiconfusa even more. At that time handidi kunyepa, murume wangu ndainge ndatozviudza kuti chero zvaanenge agaya ndezvekwake. All that I was thinking about, it was the moment yandainge ndava mairi, everything was just beautiful. Ndainge ndichida kungoramba ndichingorarama life iyoyo
throughout the night mukomanashi ndainge ndichingozviudza kuti dai kwaregedza kuidza kuti ndidzokere kuya kunhamo kuya nekuda kwekuti kunyangwe comfort yandainge ndichinzwa ndakarara muhotel imomo, it was a comfort yandainge ndisati ndambo experienceawo mukati mekurarama kwangu. Murume wangu akafona usiku hwose, asi ndaitoti achitofona ndaitoona macalls ake achipinda pafoni pangu, but ndaisatombobata foni yake zvachose. Mangwana makuseni boyfriend ndakabva ndamuudza kuti izvezvi zvataita izvi I never expected kuti ndo zvatichazoguma taita, nekuda kwekuti murume wangu ndanga ndangomuudza kuti ndiri kuenda kuchurch service. Apa ndazotorara ndisipo pamba. Ndichamuudza kuti kudi what kind of an explanation ichaita kuti ange achibvuma kuti ndazorara kuchurch kana ndikangodzokera kumba, uko ndiko kwandiri kuenda kunonourawa nemurume, because hakuna murume angazvinzwisisa izvozvo kuti wabuda mumba uchiti uri kuenda kuchurch but wobva wanorara kuchurch kuya. Ko kana akakonfema nevamwe vanhu akaudzwa kuti kuchurch ikoko ndainge ndisiko, but ndipo pandakabva ndatanga kuona zvimwe zvinhu zvandisina kukwanisa kunzwisisa, and things got even worse. Izvi zvainge zvitori nani mukomanashi. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti murume uyu aiva neimwe ring yake yaaipfeka muruoko rwake rwekuleft. Ring iyoyo mukomanashi yaiva neimwe shape yebox yakaita hombe, so ring iyoyo yaivhurika. Akabva angovhura ring iyoyo ndokubva andiswededza padhuze naye. Ndainge ndakarara pachest pake. Ndakangokaruka murume uya andiisa ring iya pamhanza pangu. Ndakabva ndatanga kunzwa chivindi chekuti kunyangwe ndikadzokera kumba murume hapana zvaanondiita. Izvi zvakaitika mushure mekunge murume uyu andiisa ring yake iyo yaaigara akapfeka muruoko rwake pamhanza pangu. Iye akabva angoti, usatiza, dzokera kumurume wako, nekuda kwekuti hapana kana zvaanokwanisa kukuita, dzokera kumba. Takati tapedza kugeza nekuita zvimwe zvatainge tichiita, inini ndakabva ndadzokera kumba paya mukomanashi. Asi ndaiti ndiri munzira kudaro ndaingozviudza kuti nhasi murume anosvika akandiuraya chete. Ndakatomboshuvira kuti at least zvimwe kuda dai yainge iri Monday ndaikwanisa kuzosvika murume wangu asiko kumba ndozoexplaina zvangu kana azodzoka kubva kubasa, but yainge iri weekend. But ndakati ndichingoburuka kombi ndichinopinda mumba kudai, murume wangu ndakatozviona kuti ainge akatsamwa, ainge akatogadzirira kuti ange achiita noise neni, but akati achingonosanganidza maziso angu neake, iye akabva atotanga kuchema achitopfugama achiti please usandisiya nekuda kwekuti ndinokuda. It was as if iye ndiye ainge arara asipo pamba. Zvinhu izvi zvakandinetsa mukomanashi kuti ko murume wangu wai andipfugamira achindichemera, ende ainge achitochema achiti mudzimai wangu, kunyangwe zvikanzi right now wandiudza kuti iwewe une boyfriend, handina hangu basa nazvo, chandiri kuda ndechekuti usandisiya. Ko kana ukandisiya ndichanyarira pai? Ko nyika yose ichati kudii kana vanhu vazozviziva kuti ndatizwa nemukadzi wangu uyo wandakauya naye kuno kuJoni? Please usandisiya. Apa ainge achitondidaidza nezita remwana wedu. Saka ndainge ndava kutodanana nababa vaya pachena. Murume wangu ainge ava kutozviziva kuti mudzimai wangu ane boyfriend. Kunyangwe kubasa vanhu vainge vava kutonyumwa nekutoziva kuti ndine boyfriend. Apa ndainge ndiri married. Murume wanguwo ainge asina kana simba rekuti ange achiudza kunyangwe hama dzake. Pese apa inini nababa ava taigara tichienda tichinorara kuhotel. Zvandaiita ndezvekuti ndaiti kana ndava kuda kuenda kunoona baba ava, kana kuti kana taplana kuti tiri kufanira kuti tinge tichienda kunorara kuhotel kana kuti somewhere, ndaibva ndatanga kuita noise nemurume wangu. Kazhinji kacho ndaingotanga kuita naye noise ndichiri kubasa, ndobva ndatomuudza kuti zviri nani kuti ndiende kunorara kumba kwefriend yangu than kuti ndiuye ikoko tizorara tichingonetsana throughout the night. Ndizvo zvandainge ndava kuita. Izvi ndainge ndichizviitira kuti ndiwane mukana wekuudza murume wangu kuti nezvawandiita izvi nhasi handisi kuzodzoka kumba ikoko,
ende murume wangu iye ainge achitobhilivhawo kuti ndiye ainge achikonzeresa situation yekuti inini sometimes ndisadzoka kumba, even though ndainge ndichienda zvangu kunorara nababa vaya kuhotel. Ndainge ndisati ndamboenda kumba kwavo. Pese ipapo patainge tichiri kutanga kudanana, taingoenda tichingonorara kuhotel. Imwe nyaya mukomanashi yandanga ndisina kutaura paya pandanga namba kufonera ndeyekuti zuva ratakazoenda tikanorara kuhotel, baba ava chakandinetsa ndechekuti vakabva vandisiya ndirimo muhotel room iyo yavainge vabhuka. Vakangonditi ndinodzoka izvezvi ndokubva vangondisiya vandikira muhotel room imomo. Pavakazodzoka ndakatarisa ndikabva ndaona kuti vainge vakabata maplastic bags manyowani vachirakidza kuti vainge vabva kunotenga zvinhu zvavainge vaenda kunotenga. Vaiva nema-night gowns ende vaiva nezvimwewo zvekudya. Vakaburitsa ma-night gowns aya manyowani ainge ari ered ndokubva vanditambidza rimwe racho vakati iri nderako, rimwe racho vakabva varisa paside vakati ndikuda kumboenda kunogeza. Izvi zvinhuwo zvakandinetsa, asi ndizvo zvainge zvichiitwa nababa ivavo. Vaizviita each and every time. Vaiti pose patinoenda kuhotel vaitenga ma-night gown maviri ered manyowani each and every time. Asi pose pataizoita check out of the hotel taingosiya magauni aya muroom. Inuwo kubvunza kwacho ndainyara. Even the first night paya patakaenda out nababa ivavo, zvinorakidza kuti vainge vakatoplana each and every move, because takati tapedza kudya kudining area vainge vatobhuka kudhara hotel room kuya kwatakazoenda tikanorara, and already inini vainge vatonditengera gown rered. Baba ava zvavaiita ndezvekuti kubva zvandakatanga kudanana navo nemazuva andakazomboenda ndikanogara navo kumba kwavo, handina kana kumbogara ndakavaona vari musvo. Kunyange bonde redu tainge tichingoita bonde takapfeka magowns iwawo, ende ivo vaifarira kuti paya pavanenge vachiita bonde newe vaisabvisa kana underwear yako, vaingoriisa paside vobva vatanga kutoita bonde newe. Ivo vanenge vakangopfeka gauni ravo, iwewewo wakapfeka penti yako negauni rako. Ndizvo zvavainge vachiita. But baba ava kuti ndinge ndichivabvunza handizivi kuti ndainge ndichikoneswa nei. Ndaiti pose pandinenge ndichida kuvabvunza ndaibva ndangonzwa kungovanyara. So I don't know kuti inhau yekuti vaiva munhu vaiva nemari dzavo here kana kuti. Saka ndakazoti ndava kudanana navo zviya zvekuenda kumba kwavo. Takati tasvika kumba kwavo, the first day randaenda kumba kwavo, tasvika kuya ivo baba vaya vakabva vandipa kamwe kagauni kainge kari kadiki diki kari keblack, and it was so nice. Kaiva neimwe comfort kagauni ikako. But ndakati ndichangopfeka gauni riya ndainge ndakatogara zvangu ndiri padressing table. I wanted to put on my makeup because baba ava vairakidza kuti he was going to be there for me. As a woman on that night ndainge ndasarudza kuti nhasi ndikuda kumbozamawo kuvafadza. But ndakati ndakagara padressing table paya ndirimo mubedroom ndokubva ndatanga kungonzwa kuda kuenda kunozvibatsira kutoilet. Izvi zvakaitika soon after ndabva mukupfeka kagauni kaya kandainge ndapiwa nababa ivavo. Ndakati ndaenda kutoilet kuya mukomanashi, ndakati ndapedza kuita tsvina kuti ndichinoflasha toilet kudai ndokubva ndaona kuti toilet yainge isingaflashi. Ndakatombozama matapes ose, even tape yemutabu netape yemusinki ndirimo mutoilet imomo, ndokubva ndaona kuti matapes ose airakidza kuti imba yose yainge isina mvura. Zvinhu izvi zvakandinetsa cause baba ava vairakidza kuti vaiva munhu aiva nemari dzake. Ko wai mumba mavo mainge mava kushayika mvura? Iyewo murume uyu akabva auya at that same time, ende mukomanachi akabva angondipindira mutoilet kudaro. Ndakatombozama kuti ndinge ndichispraya air freshener because ndainge ndichinyara kuti right now ndapedza kuita tsvina yet handina kuflasha. Murume uyu akabva angondipindira futi mutoilet, so I was feeling embarrassed. Iye akabva ati ndakanganwa kukuudza kuti
pane pipe yemvura yabva mukubesta right now, let me call the plumber, iwewe chidzokera kubedroom and I will sort out everything. Nekunyara ndakabva ndangobuda mutoilet muya ndikabva ndati I am really sorry, dai ndanga ndaziva ndingadai ndambomirira kusvika wazogadzirisa mapipes acho, but iye akabva ati it is okay. Ndakangobuda mutoilet muya ndichinyara kuti ndasiya pool mutoilet isina kuflashwa. Iyewo murume uya within a short period of time akabva anditevera kubedroom ndokubva tarara zvedu, but ndakazongopepuka ndichinzwa kuti there was no one in bed with me. Pandakamuka paya ndikagara ndo pandakatanga kunzwa mamwe masound aya anobuda kana munhu achiita kunge ari kuzvimanikidza kuti asarutsa. Mukomanashi ndakabva ndatanga kutevera sound iya ndichifamba zvishoma nezvishoma. Malights ose ainge akadhima. Inini I never even bothered kuti ndinge ndichiwedzera brightness yemalights. Ndakangotevera kuya kwainge kuchibva sound iya. Ndakati ndadongorera so ndokubva ndaona baba vaya vainge vakagara mupassage, but vainge vakafuratira kubedroom kwavo. Ende vakagara mupassage kudaro vainge vakapfeka rimwe gown rainge riri refu riri reblack, ende black yacho yaita kunge iya yesilk. Vainge vachidya poo, and I think kuti poo yacho yavainge vachidya ndiyo tsvina iya yandainge ndasiya mutoilet isina kuflashika. Passage yose mukomanashi yainge ichita kunhuhwa poo. Ivo vakabva vatadza kundiona because vainge vakatarisa pasi vakazotogumisidzira vaita zviya zvekupfugama. Pese ipapo vainge vachirwa nekuti vasarutsa. Apa vainge vachingozvimanikidza vachidya poo iya yose, ende vakapedza kudya poo iyoyo vachiita zvekuchema vakapfugama kudaro vachizvimanikidza kuti vasarutsa. Ndakadzokera mubedroom because zvandainge ndaona mupassage zvainge zvandishamisa. Ivo vakazodzoka kuma3 I think mubedroom, ende vairakidza kuti vainge vageza. Nanhasi I think kuti baba ava vainge vangodzima havo mvura kuti isapinda mumba so that inini ndisazokwanisa kuflasha. Mangwana makuseni ndakamuka ndikabva ndaenda kutoilet because I wanted to see kuti zvese zvandainge ndakaona the night before zvainge zviri zvechokwadi here. Ndakati ndichingonopinda mutoilet muya ndikaona kuti toilet yose yainge iri clean as if painge paine munhu ainge atopinda mutoilet akaicleana. At that same time ndichinocheuka ndakabva ndatoona kuti murume uyu iye ainge atonditevera mutoilet imomo. Akabva andiudza kuti pana plumber ainge auya, hanzi plumber uyu akauya wakarara. So I just thought kuti sevanhu vane mari dzavo maybe ainge akatohaya plumber iyeye usiku ihwohwo, but nezvose zvandainge ndaona mupassage it was just too much for me. Mukomanashi ndakabva ndangoenda kukitchen ndichinyepedzera kufara like munhu ainge achifarira kuti ava kugara nemunhu wake waanoda, but I was just pretending. Pose pandainge ndiri kukitchen I was just thinking of a way out kuti ndingatiza sei pamba panapa. Ndakabva ndazodzoka kwaainge ari ainge atopinda mumachira ndikabva ndati kwaari I want to prepare breakfast for you, but ndati ndichinodongorera mufridge hamuna bacon, let me rush ndiende kuspa kunotenga. Iye akamboti handeitose, but spa yacho it was just a walking distance. Ndikabva ndati no, I want to go alone because I just want to stretch my muscles. Pese apa ndainge ndichingopretenda as if I am in love with him. Iye akabva ati tora card apo. Ndakabva ndatora card riya ndikabva ndanoburitsa 50 rand chete pa ATM. Kana muspa macho handina kana kumbogara ndapindamo. Ndikabva ndadzoka paya ndikabva ndangoisa card riya muletterbox yepamba pake ndikabva ndatiza ndokubva ndazomuudza pandainge ndaisa card rake rekubank. Ndakati ndadzokera kumurume wangu, but still murume wangu akatofara kuti wadzoka, instead yekuti ange achindibvunza kuti ko mazuva ose awa wanga uri kupi. Iye akatofara. Now inini nemurume wangu tigere tose, asi pane zvimwe zvose izvi zvandakazoenda ndikanosangana nazvo
kumba kweboyfriend yangu. Hakuna kana chimwe zvacho chaanoziva. Pari zvino mukomanashi handisi kushanda, ndinototya kana kuenda kusaluni kuya, ndiri kungoruka zvangu ndiri pamba because mamwe macustomers angu ndeye mulocation imomo mandigere nemurume wangu. Saka ndakangozviudza kuti it is far much better kuti ndimboshanda zvangu ndiri pamba. But one of my friend, mumwe wacho muSouth African, one day ndainge ndichitotaura naye achindibvunza kuti ko why wava kusauya kubasa, workstation yako haina munhu, because everyone is just saying kuti uchadzoka kubasa. Pane vamwe vari kutouya vachida kurenta workstation yako, but muridzi wesaluni ainge achiti achadzoka. Tichinotaura kudaro, musikana uya ndipo paakabva atanga kundiudza kuti client yako yakauya echikutsvaka kusaluni, akatobvunza kuti uri kupi. Pandainge ndichitaura naye musikana uyu ndainge ndisingamuudzi chokwadi until nezuro, ndipo pandakazongosarudza kuti let me tell you everything. Saka ndakazomuudza nezuro my whole story. Ndichinomuudza kudaro, iye akabva atanga kutondiudzawo nyaya dzake. Ainge achitochemawo pafoni ipapo achiti murume uyu last time paakauya kusaluni, hanzi after andishaya akabva akumbira that girl kuti ange achimuperekedza. Saka musikana uya akabva atanga kuperekedza baba vaya hanzi vainge vachiti ndiri kukumbirawo kuperekedzwa kuATM. Saka hanzi vakati vava paATM FNB, ivo vakabva vati die ndaita mistake, ndanga ndichida kuburitsa 70 rand ndokubva ndazoburitsa 7,000 rands. Saka mari iyi I am in no need of this money. Iwewe chitora 600 iyi, inini ndongotora hangu 100 rand. Pari zvino ndiyo mari yandanga ndichida kungoshandisa. Saka musikana uya akabva agamuchira 6,000 iya. Later on, hanzi murume uya akabva azosenda message achiti I love you, can you please be mine. Uyu musikana kuchema pandakamuudza nyaya yangu ainge achiti ndanga ndava kutofunga kuti ndinge ndichipinda murelationship navo baba ava, but pose pandanga ndichifunga kuti ndinofanira kuti ndinge ndichibvuma proposal yavo baba ivavo, hana yangu yanga ichitanga kurova. That is why I had not yet decided kuti ndodanana navo here kana kuti ndongosiyana nazvo. And worse, hanzi paakazodzokera kumba, paakazama kuti ange achipa amai vake mari iyoyo kuti vange vachimuchengetera, hanzi amai vake vakabva vati kwaari it is better kuti we pray first. But mangwana makuseni hanzi amai vake vakabva vamuti dzosera mari iyi kwawaitora. Iniwo mukomanashi, kana kuri kusaidi kwangu, murume wangu nhengo yake haichashandi. Ever since zvatakadzokerana takangosangana I think kwemazuva mashoma, but now kana ndakatarisa nhengo yake iri kurakidza kuti iri kudzoka kuita diki. I am so stressed because size yenhengo yake ndinoiziva semudzimai wake, but whenever kana tichizama kuita bonde paya, kana kuri kunzi ikazama kuti inge ichishanda, ndiri kuona kuti size yayo iri kuramba ichingodzikira. Most of the times kana tikatozama kuita bonde racho tinogumisidzira tazosiyana nazvo nekuda kwekuti nhengo yacho inenge ichitoramba kutoshanda zvachose, inotoramba kutopinda mandiri mukoma because inenge isitomborina simba zvachose. Musikana uyu wemuno iye akabva azoti kuchechi kwavo, paakazoenda kuchechi achida kubatsirwa, akabva anzi mari iyoyo yaakapiwa nemurume iyeye anofanira kuti ange achienda kunorasa mari yacho mugungwa. Pari zvino ndiri kuzamawo kutsvakawo help in secret mukomanashi. Hapana umwe weukama wandakamboudza nyaya iyi yandakasangana nayo. Please post for me mukomanashi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, uriwe unopafambisa sei kuti waenda kumba kwemunhu then usiku womuka ubva waona kuti munhu haamo mumachira kunopinda mupaseji, ubva waona munhu ari busy kudya poo akaita kupfugama achizvimanikidza kuti asarudza ari busy kudya poo yako. Hey, ndirini ndinobva ndatiza same time. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Ivo vanga vachiti ndiri kutsvakawo help in secret, handizivi kuti help yandingawana help yakaita sei, especially panhau dzemurume wangu. Hanzi nhengo yake haisi kutoshanda zvachose. Please assist me. Ngatitaurei navo mucomment section.
vadiwa vateereri, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.